Amen. Akadini kumfundisi pamwe chete nemhuri yose vanotungamirira chirongwa chino makadini vatungamiriri vesvondo nevanoimba ndinokukwazisai muzita raIshe Jesu Kristu weNazareta. Amen. Mandirangaridza mazuva anga akare UMC ichitanga kuimba tichishandisa makaseti tichirwola kudayo tichimeka sure kuti ndasvika pane song yandoda dzichibva nekumanyika leno iwe ndione voice rachona randata ndaitirwa zvakanaka. Mwari vokudenga vakuitirei zvakanaka. Ndangofara kuti ndidzi mava kuoneka mu last time pandakambouya Jesus Christ. They were nowhere to be found, this guy. Vapera kwakusina zva vana vakauya nechigara chavo chiwaniso vachidata zvamamitaura zvichikororisti chiyachi vaine chispika chavo chine microphone chida hama dzangu zvokwadi toda kuzoita PA system asi marangariraka saikozo ndaona kuti vafana vakaona kuti aiwa UMC haingarovi ndikatinde kushokwa taingova ikoko tita zvimwe zvakawanda tingazobetserwa naShe mukufamba. Saka ndowakufara kana vana vachinamata navo vachiita muitiro wedu pamazuva edu. Mwari vokudenga vakuitirei zvakanaka. Nechikomana ichi chandifadza chiri kuridzawo hosho. Zvakanaka izvi handitika ngatimbozviuchirira maoko. Ini kuparidza kwamunhasi kwandiitira nyore nokuti mharidzo matoihwa, saka handichina zvokuparidza. Asi zvanoda kuudzai ndine kamwe kanyaya ndakakukokai. Tine dina yatinayo kuchechi kwedu, fundraising dina tiri kuvaka. Vamwe vakambouya ndofunga makaiona nditika tiri kuvaka tembere inogara vanhu 1000. Shungu dzangu ine tariro yavai kungoti ndeshungu dzokuti kana mwana wenyu kana muzukuru wenyu oda kuzochata rimweni ramakore, anga hungotoenda kwakote tigobva kuti kuenda kwakati tofa hungozvita pachechi pedu tigopedza zvose. Kana mukati moda kuti vanhu vagare makaisa matebho vakaita 10 chechi ngaingokwanisa kuti vanhu tiise matebho kuti vanhu vanogara 10 zvichatodini zvikatofamba. Saka tiri kuvaka kereke yedu izvo taapa roof level. Saka tiri kuda kuita dina musi Friday. Saka tsamba kunoku yakauya mufundisa makaiwa saka tsamba iyoyo payakauya yaitoda kutoti iwe utouya kuzodlawo. Nokuti problem yatinayo ndeyekuti sekurunyadzika vazoenda. Ndaida kuti vaudza kuti sekurunyadzika kumba kuna mafuke ndinayo asi abako. Ukangoda kungotukura fuke knife iyoyo kana uda kuona kuti vakumaendemene kana kuona kuti pasi dandaro tora fuke knife yamai irimo muchiti ndoda kuhisadza kana kudya rice and chicken kana kuona kuti upenyu hauna kumira tora fuke knife iyoyo ngozvishandisa. Unoita zvaumira zvakanaka nditika. Saka tiri kuzarwa mukana wekuti vakomana vasikana hende tinoshandisa fuke knife zvisina anotivhunza. Unongorya hakuna nokubvunza kuti wazoitorerei kana kuti wazodini tongoriri yedu tondondorya naika. Saka ndokukurudzirai hama dzangu kuti muuye wokudhina iri tiketi rimwe chete nokuti ifundraising toda kuti tivake kereke yedu. Handika ndochinangu zvokuti kwai yakawandisa mari chinangwa ndechekuti mari yacho naitowandisa tidini tivaka handitika. Saka tiketi rimwe chete riri kuita $40. Saka vakomana inonyakurudzira uyai nokuti kune zvechitoiti vanenge variko ndopaunotoona kuti vanozongoku unotoonawo kutoti apa ndingazopindawo dambudziko handitika. Saka ndokukurudzirai kuti tiuye kudhina $40 tiketi rimwe chete. Asi kune vane makambani zvimwe zvakangosiyana siyana matiketi achona anozosiyanawo naika. Tine tiketi rakanzi platinum
itiketi rekuti patafura munga patafura yenyu muri moga munenge muri patafura ipapo muri 5 patafura yenyu hakuna unokubvunzai asi tafura iyi chainozoita muri 5 ndero munofanira mune kambani wokwa kwayo inozotengesawo zvinhu nokuti nokupai mukana wokudini wokutengesa kana muine chikoro chenyu tokupai mukana wokuti muadvertisa chikoro chenyu vanhu uyai muchitaura munopuwa 10 minutes dzekutaura nezvimwe saka ndofunga tsamba iyoyo makaiona asi muridziro yangu hendei kudhina tosa handitika chakanakawo zvakare vanamai ndibate zvakanaka kudhina uku tine inonzi dhinawe hatisi kunetsekana kuti unongopfeka zvokudhina madhirezi enyu aya anobwinya munetsekana kuti mupfeke tiri kuti uyai mumapfeke kudhina asi nokuti dzimwe ndoda dzichanyekutenga anoziva ndorongova muri 1 hatichina zvakawanda tiri kuti padhina ipapo motenge kwainonzi fascinator chiya chimwe chaangoita chiheti chaangodaiwo chechi saka idhinawe with fascinator vanamai isu unongopfeka usutu yako ungoona kuti wazvinaisa handiti zvekudhina saka ndokukurudzirai kuti mugouya hama dzangu handishuviri kushayiwawo kuumc hama dzangu handishuviri mukandishayira wanda ndichenya kuda regai mufundisi ndikudzei ndaita vanhu vaviri kumi asi kana ndichibvira mozoti pahwani imi nandichikuda kuti mugovako kudhina mwandi wachechi ndachiti vatatu vagova kudhina hamunoda kuvaka saka ndoda kuzovaudza handivaudzi kuti ndakaita sedhina pana ndikuudzi saka ndoda kuti zvikomo zvinovhidzana handitika saka ndoda kuti muvatengere tiketi ravo kana zvichibvira kuti vakogona kuona kuti saka kuvaka chinhu chikuru kogona kutongoitika kunyange tiri vashoma nokuti imi nemi takafanana kwedu tiri vanhu vashoma asingabviri zvokuti takakufunga kuga kuti icheche 1000 muidi zveshuwa vakati motivhunza vakuru vesvongadzi asi mufundisi muona muono wenyu wekuti 1000 hatimbosviki 1000 pano panapa katikatopinda takawanda tapinda 300 tazama asi ndiri kuti hendetinovakakichechechi ye1000 saka ndoda kuti vauye vagogona tigogona kuvaudza kuti ndakazviita sei handivaudzi ndakavaudza kuti fatengana handingokuudzii ndoudza munhu akuya kuti zvoikwa sei izvozvo kuti unounganidza mari nokuti toda mari yakawanda saka ndoda zvikuru sei munganipa mufundisi wenyu mondipa neunoona nezvemari pano handitika nounoona nezvemari nemhaka indichivada vanhu vari vaviri mufundisi nokuti unemuono wesvondo handitika unoona nezvemari ndi anoona kuti inoda kuunganidzwa sei saka vanhu vavaviri ngavabuye kwai machi saka ndokukurudzira kuti vanhu vavaviri vakauya vanhu vanoyachikuudzai kuti gala kana tozovaka ngatirege kuvakatoga imi nyaya munengoti musavaka muri moga nokuti chechi kana mazoivaka yamuchavaka hamupindi moga kuchavuya nevasiri pano saka uyai tivatore vafanire kuvaka vagozokuya takadini takavaka toshe asi handikuudzii kumovadana sei nokuti havabuyi kuti uya kuzovaka haabuyi munhu saka ipa mufundisi wenyu tiketi $40 yoga mungashava $40 kusvika kwamakaita zvoti zvenyango ndikada kuti anoda nipa 20 noda nipa 20 totobhadharira mufundisi izvezvi chiya muzo friday titatova nawo kudini ine mari alright sorry ndakazoparidza ndakuzotaura zvedhina rokuchechi kwangu hama dzangu yativhure shoko raMwari kubva pana zvirevo ndichakumbira vanoverenga kuti vagondiverengera pana akaita mubvunzeri kune zvekudhina aiwa ndakazotengesa dhina hamuchatoona uvarikauya nemari $20 zamufundisi ndakati vakutobhadhara $20 mufundisi kuti mufundisi $20 izokwasara imwe 20 imhaka yamoto munhu unotaurisa asi pana svika ndoda kuti mwagotiverengera pana zvirevo chapter 3 verse 9 na 10 mushure mekunge taverengerwa ndichazokumbira mufundisi vagoti nyengetere Zvirevo chapter 3
verse 9 and 10. Ndichatangisa kuverenga. Kudza tenzi nepfuma yako, nembesanwa itsva dzako dzose dzaunotanga kuwana. Ipapo matura ako achazara nezvinhu zvizhinji, uye zvisviniro zvako zvewaini zvichazara newaini itsva. Tenzi sokorenyu, tenzi iri kuzwa, kuda kwenyu nakuitwe, sezvo muno ndiudzira, ndiudzire mazwi enyu, kuti ndembe kune mazviita Mwari razarurwa shoko renyu kuna mabhisarema. Mwana wenyu oti ndiri pano tenzi nditumei. Taurai tenzi shoko renyu, taurai ndiri kunzwa. Mwana wenyu Reverend Mandima wamira, tinonamata nezvita raJesu wagamuchira kushandiswa semudziyo. Dururai zvose zviri pamwoyo penyu, zviri pfungwa dzenyu, dururai kuburikidza ndiye. Mazvita Mweya Mutsvene, mazvita Mwari. Tipewo mwoyo womukati unonzwisisa kutaura kwenyu. Muzita raJesu, amen. Chandoda kuti tigone kuziva ndichizotangisa kuparidza pano ndechekuti when you are giving God, you are not doing him a favor. Kana tichipa Mwari hatisi kuitira Mwari madanha kana kuti kumuitira favor. But when we are giving, actually we are doing ourselves a favor. Tiri kuzviitira isusu kuti tigoitirwa zvakanaka. Nokuti tinokundikana kuitirwa zvakanaka pane mengwa nokusatopa kwachona. Asi kuti masuo agone kuvhurika edenga, zvinotongoda kuti isi tigogona kuregedza, tigogona kupa. Ndinogamuchira kuti isizini yekupa zvitsva zvedu. Zvazvoreva nezvokuti takawana mukana wokudzidza kwenguva yakareba. Saka nhoroondo yematangiro ekupa vamwe vedu tinayo kudero, asi mubvunzo woti tiri kuitei neruzivo rwatinarwo rwekupa Mwari. Tiri kumupa here kana tiri kuwana mukana wekutsondora nekutsoropodza mapiro atingaita nekuda kwekuti tava neruzivo rwezvekupa? Vadikana hama dzangu, tanzwa pamusoro pemhando dzekupa. Saka ndati Mwari, nyangwe ndomboshungurudzika kugadzira mari dzo, iyi ndo imwe yakandishungurudza. Ndichiti Mwari, saka ndodoparidzei anza dzikaramba anza kubuda kuti anza zero. Madeko ndokokazoita zvianza, asi ndikazviti Mwari izvi zvianza hazvishandi izvi. Asi ndatozoona ndapinda muno kuti zvianza zvoshanda izvi. Noti anza ndakapiwa naMwari yekuti ndikuparidzirei nhasi. Tawa pamusoro pema-types of ino ndine types of givers. Saka tiri pamataipi papa. Ndo patoda kudhila napo nhasi handisika. Saka nchandineza icho kuti Mwari, saka ndotaurei pamusoro pema-types of givers. Instead yekutaura pamusoro pe-type of giving, nyambisirwa Mwari vanga vakagadzira kuti we-type of giving achadini? Ndobva atopedza. Saka kana wanga usimo musvondo panguva iyoyo, ucha wakamirira bwaino, ucharashika. Vana vaIsraeri vopinda muKenani. Mwari ndokuvaudza kuti kana muchinge mapinda muKenani, makafanira kundipa zvitsva zvose. Makafanira kugona kuti mapedza kuunganidza musati mazha
zvamunouya nazvo ndoryaini, asi Mwari wacho haana muromo. Asi anoti kana muchinge mapedza kurima, mapedza kuita zvamunoita, chimbouyai nazvo kuno ndimbozvirya. Kana ndapedza kuzvidya, imi mugozodya zvimwe zvasara kumba kwenyu. Saka pataverenga pachapter 3 verse ya 9 na 10, Mwari woti honor God. Honor God. Honor the Lord with your wealth and with the first fruits of all your produce. Nezvicha zvako zvose ngazvipiwe Mwari. Dambudziko ratina ndoti tinoketa zvekupa Mwari nezvinhu zvekupa Mwari. Ndogara ndakaudza vanhu kusvondo kwangu ndichiti dambudziko ratina nderekuti tinofanira kutengesera Mwari. Handiti Mwari vakati ndoda mabhurera 10, iwe unofanira kuvatengesa mabhurera 10 woya nayo yavachi. Woya nayo yavachi. Ende dambudziko rimwe pane menguva rerige nhareri kuno kurufa wagamuchira futi. Ukada kuuya namabhurera ako 10 uchiti Mwari vakanditi zvitsva zvandinazvo, ini zvandinazvo imombe. Ukada kuuya nayo iri mombe zvacho inotengesa mombe yako ugouya nayo iri mari. Ndo vanokurambidza. Asi Mwari vanenge vachiti kana uchinge wouya nazvo roti kare ka Mwari muprista wendomira padanga kudai overenga mombe uri 1 2 3 4 panosvika pa 10 oti po musoro wemombe wonzi chiti na ndiye yakadai 1 2 3 ipa 10 yonzi po yondi yakadai. Muprista yaiuya kusvondo yendo zvitengesera yoga. Usingatange watengesewo zouya nayo. Ndangodarika onepa kuri wezvono. Kana munhu aine zvaruya nazvo rega ave nazvo izvo. Musamudza kuti fana ndotengesa goya nayo yava mari. Types of givers. Tine mhando 5 dzandoda kutaura nezvadzo nhasi. Kana ndataura nezvadzo ndobva ndatodini zvangu? Ndatoinda. Honoring God is very important in our lives. Honoring God with our wealth. Nefuma yedu. Moses anoti hatigoni kuti tiinde kundonamata Mwari tichisiya mari dzedu. Regai tiinde kundonamata Mwari tiine mari dzedu. Ndizvo kusvika Farao azoti kana makuinda muchindomona ndinamata Mwari nefuma yedu, ini ndava kukupai imwe fuma muinde nayo. Ndizvo ndatimbate zvakanaka. Israeli ndobva apuwa neIjipita goridhe. Ndobva afamba gwendo akabata goridhe raakapuwa muIjipita. Ndobva akanga makupa Mwari goridhe iroro. Ndobva arichengeta ari iye omene goridhe racho. Mozi ndokunonoka kuburuka mugomo. Mozi anonoka kuburuka mugomo. Aaron unovingwa unzi Aaron, Mozi wako wanonoka kuburuka. Zviri nani tigadzire mumwe Mwari pakati pedu wakatibudisa kuIjipita. Ivo ndokutora goridhe ravakapuwa kuIjipita riya, ndokuumba Mwari naro goridhe iroro. Vachiti ndiye Mwari wakatibudisa muIjipita. Umvundisi muri kuti ndiri kuti tinofana kugona kuvonga Mwari nezvavakatipa. Asi dambudziko rinogona kuitika kumunhu nderekuti munhu anopedzisira oshumira chaakapiwa naMwari, okundikana kushumira akamupa. Zvokuti anotora goridhe raakapiwa kunzi naMwari, inda unondipa. Kubasa kwakanzi naMwari chiinda kubasa, imboshanda pamwaka uno. Iye anorega kunamata Mwari nekubasa kuya kwaakapuwa. Oti handigoni kuya kuzonamata panguva ino nokuti ndiri kubasa. Kwete nokuti anenge ari kubasa, ari kuda kuziva kuti ndakanyara, ndakaneta. Saka unotora goridhe raakatora kubva kuIjipita, instead yekuti rinamate Mwari goridhe racho, iyo rinamate. Muneni chechi? Muneni chechi? Tiritos. Chirega ndichikuziva pamusoro pemhando dzevanopa. Wokutanga anonzi a willing giver. Anopa nomwoyo wose.
ndiye akafanana naAbrahama. Abrahama unonzi naMwari, Abrahama, ndipe mwanakomana wako mumwe chete wandakupa. Kana wandipa mwanakomana wako mumwe chete iyeye, ini ndiye wandinoda. Abrahama unotora mwana wake asingavhunzi Mwari. Oza problem ndiye kuvhunzisa Mwari zvinhu zvavanenge vasindipe. Vangani vakahwa Mwari kuti vanoda kuti vape chinyi, vakavhunza Mwari vati idzi dzedza Abraham dzangu idzi. Vangani pakati pedu vakavhunza Mwari kuti bodo Mwari hamusimi uyu ndava inotaura. A willing giver reveals his or her faith unto God. Munhu anotaridza kutenda kwake kuna Mwari. Tiri pano sekereke, mumwe nomumwe kupa kwake kunotitaridza kamhando kemutendero kake kuna Mwari. Ngengai ndo rimwe richiti isu hasati toshanda ine mararo. Saka rinenge richingoti charogona kungoita nechiona tauya baba, tauya baba. Vachingoriza chete havamuyi nechinikitu kuno, vane vangomira kuti tauya baba, tauya. Wakuyepi iwo wakangomira vachingoriza hosho. A willing giver. Pano mfundisi muchaona mhando yevanhu vanotenda kuna Mwari wavo. Nokuti Abrahama paanotora Isaac mwana wake mumwe chete, unofamba rwendo rukuru achizvibvunza mibvunzo, asi haana kutendera mubvunzo mumwe chete kuti umudistracte kumutendero wake kuna Mwari. How much do you trust God nezvawakapihwa naMwari? Dambudziko ratinaro nderakuti we don't trust this God. Saka kana Mwari vakati chindipa, isu totava kufunga kuti ndakazviwana ndiri ndoga. Nyampisirwa kana Mwari vachiti ndipe, vari kuti do you trust me with what I've trusted you with? Machiwa rechirungu. Mwari vari kuti I've trusted you with this money. Can you also trust me with that same money yandakakupa? Iwe ndopanongoti mazuva ano kune ziki mwamai. Hauisiki ziki kuti zvichahudii. Saka Abraham pari kuenda kuna Mwari. A willing giver is a person who trusts God. Pane zvose. He trusts God, he submits himself to God. Anozviisa kuna Mwari kuti aiwa vadikana madzangu, with the shoes or without the shoes kuna Mwari kudenga. He's a willing giver. Munhu anopachisa kuti I can trust this God. Unozoda wanga uri umwe munhu uchigona kuvimba naMwari kudarika umwe munhu iwe wakanitarira yopa. Asi dambudziko ratinenge tine vanhu vasagona kuvimba naMwari wakavasimudza kubva kumusha. Vangani vedu pakati pedu vakambogara kumusha vakakura achifudza mombe kumusha vakazouya kutawendi. Andatorevesa kutobvunza chete. Regai ngodarikawo nepo. Do you trust God with what God have given you? Kuti unogonawo kuzomupa. Nokuti ini kumusha kwedu rimwe takazova katoileti manje musha kwedu. Asi chaiti ndechekuti kana tapedza kundokohwa tapura mabako edu, taichengeta maguri edu, do you trust God? Do you really trust God? Taichengeta maguri edu. Mai vati maguri avo ndekuvezesa moto. Nyampisirwa vamwe vezomeka sure kuti kana vobuda kuinda kuchimbuzi waidarika nepa maguri edu. Waishawa kuti munhu mukuru ari kuitepa nemekuva chitai kugwara pasi kudaro kuti rite nani.
kutrasta Mwari nezvaakavaitira. Vaenda kumombe. Tiri kumombe waingomeka sure kuti ndenge ndakuda kuona kuti ndingazvibetsera sei. Wotarisa kuti pane bheri rinani ndepapi. Wongomeka sure kuti ibheri rachona rakandazokundodaiwo zvokuti unongonosvika podai. Ine mheri zvakutaura. Kati rine mazvimo kuti mufundisi muri vanhema. Panenge pasina tishu nhasi wakugona kutaura kuti matishu akapera. Iwe here. Dai wanga rumwe munhu uri a willing giver unto God. Trusting this God kuti Mwari uyu kwakandibvisa varumeka kumuhisa. Iwe. Newspaper, tell newspaper. Totaura chaiko kwatakanga tiri. Komza wisi kuti waipazosvika wongoona kuti pamwe zvabomokera zvazvo waingoda kuti Mwari vandibetsera. Iye zvino ndogotera kuti matishu anonzi mutsvairo haanatsokuita. One plyboard. Sekesa one ply roka. Nothing else. Saka munhu avava willing giver kuti Mwari indokutenda ini Mwari. Saka panguva yeThanksgiving ndiri kuziva chandiri kuvongera Mwari. Kuti kwandakabviswa naMwari I can trust him. Kuti kunyange ndikasara ndisina I still trust him. Kuti unogona kundipashe nokuti wakandibvisa kumaguri, wakandibvisa kumabwe. Do you really trust this God? Can you submit unto him? Nokuti Baba wetu pakuti Abraham pakuti I submit myself unto your God. Matimoda imyani, matimoda chikomana ichi ndotoveya nacho. Toza Bible ndoparozogwadza kuti tiri kuna Genesis hazvina kunogwa. Tava kuna Hebrews ndozvonogwa kuti Abraham waitenda kuti iye wakamupa wakatendeka. Kuti mwana wangu kana achinge afa unomumutsa kwakafa. Mwari vakati hazvidagoni kuti nditangire pauri Abraham. Zvisati zvaitika kwandiri zvose kwange ndakukopa. Tritose. Mwari vakati zvose ndakati kana kuita zvinhu ndoita sendiri kukopa Abraham. Haude uri kurarama uchinzi naMwari zvimwe ndombosiyira umuzhira. Zvose ndakanga ndakakukopa. Nomwana ndoyaoti. Ndibvunzira peni kuti Mwari vakakopei. Mambo yekupa. Abraham Mwari vakamuti hazvichagoni Abraham kuti ndiuraye mwana wako ambotanga afa ndikozomumutsa. Saka chitora gwaya naye ubaira. A willing giver. Munhu anoti Mwari ndichakupai kana kuchizosekwa pamusoro penyu Mwari. Inandisekwi. Anosekwa ndini. Ndiye mhando a willing giver unto God. Ndopa akunzi panapanana nazvirevo iwe chigona kuvimba naMwari womupa zvose. Ungapa Mwari wemusikana achidai mamba pizza unomupa uzavamboweya zvoti Mwari tokuona ndavya baba zvirova zvo chichukuchira uchitsinzinira ndafanodza uone kuti vanhu vari kuda kundopa Mwari. A willing giver, trusting God, trusting his word. Kuti Mwari vakati kuti ini ndoramba kupa Mwari vasina zvavakareva. Musangopa. Mufundisi, udzai vanhu shuwa kuti musangopa. Mwari une mahanza. Amen. Iye ndo wakatitsara kuti ndipei mugona ndikasazarira mauchi. Ndo mahanza acho. Ndongoenda kuti Mwari mune papa pamakamborera. Namuchina. China mani. Utomira zvakawakaisa Mwari amuchina. Trusting God. Mwari wakuzati airipo asi chimbofamba kusvika. Wotora ichi Mwari ndikuinda yedu.
zvakachabana vanhangere indiri mufundisi wekuri kweshena ana mota unongochinamatira vanhu vachitoita mota mochisara usina chi vana zviya nadzo dzimwe dzakakura kuda dzokuti ukanzi mufundisi uya muzonye mwari vandiropafadza pindai mufundisi munamati unopinda sowa mota chiti hauindi unamati mwari saka ndionamati ai uzvakavinda bhaibheri rokunakidza so iva baba vatachita vandutsa nezvaabhurahama rimwe gore vanoti vainda kuno nemukadzi wavo Sera ndobva mwari vati iye ndobva ndikaudza vanhaka kuti Sera mukadzi wangu ndourawo ndobva ati handichavaudzi kuti mukadzi wangu ndobva aenda akati hai asvanzi yangu ndobva azoonekwa achitamba chikudo nomukadzi nasisi vake iwe mufariro worudzivo hausi mufariro wasisina nabhutusi kanzi mukadzi wangu zvanzi kokareverei nhema wakamboreverei nhema kanzi zvakaona kuti imbondiuraye saka ndisindakazokutaurawo kuti bhaibheri robva rataura zvinhu zvonakidza rozi mwari adzoserwa Sera ndobva anamata apedza munamato ameleki nemudzimai wake nevana vose nemakongibhaini dzake ndobva chizvaro chavhurika vakatanga kuzvara idzo ndobva dzaindirira mberi nekusazvara munhu zimuri ndiri kuti aiwa kana uchizonotiratsa mwari wako ka hauti zvandanyengeteramwe kuti aitirwe neniwo ndodini unombozoti aiwa mwari vati chimbofamba ngomani wotoramba uchifamba ngomani uchinda uchiti ndinovimba kuna Mwari mubvunzo wake kuti how much do you trust this God? A willing giver trust this God. Oh yes. He owns 1,000 of cattle on the hill. Saka nandodawo dzimwe mari mudzimwe mombe kuza ndondima dzokukota wakomani kana mwena unoroora amen. Oh yes. Vakati you own 1,000 of cattle on the hill chingoti 5 man zoroora asi manje mubvunzo nongori mwari wanga achiti I own 1,000 of cattle on the hill but koyowa kana yokufudza ava haungondipiwa. How much do you trust this God? Ndibvunza rapeno kuti how much do you trust this God? Saka ndiye anonzi a willing giver. Saka tatabvunza kuti paAbraham a willing giver. Umwe giver anoda kuudza ine zvake a type of giver anonzi a stingy giver. Stingy anomuza wakomana anomuza stingy association. A stingy giver. Munhu wakaomera. Uzaone ngashingomira somota. Une unoda. Azadi. Angundisi muna vanhu vakadaro. Ndibvunza peno kuti uri papi? Tinomubvunza kuti papi? A stingy giver. Munhu wakaomera. Regai ndikupe example yake munhu iye anonzi Saul. So mukaverenga 1 Samuel chapter 14 mukatanga ku chapter 13 nafi chata ndichingokuudzai mandimaka pana kambo anoverenga Bibheri parafika verenga uri pama 1 boza asi kuzoverenga dzakawanda ndikokuudza pauzoverenga ndakambodza kumana uchechi kwangu kuti ini ndakazviudza kuti kuroora kwangu ndoroora kana ndamboverenga Bibheri kubva kuna Genesis kuna zvakazara ini ndakariverenga kubva kuna Genesis kuna zvakazara ndakadza Mwari handiroori tinotangira ipapo pakuriverenga kubva kuna Genesis agingazivazi mutarata hafundise dai musada kutinyengera so unoenda kuhondo so waenda kuhondo arwisana nevakarwisana navo vafilistai apedza kuvarova mukafika kuchapter 13 Sauro ndopanoita imwe tsika yekuti unoona kuti Samueri wanonoka kuvuya unobva apisira kuzvibayiro kuna Mwari Mwari wati iwe itireko sebenziwe
naisa waitinoisebenzi kanza vanhu vanongadzona vanganomomotera he wati kanza wangasabva mukudera mwari nobva vanyarara munoziva here kuti estingi giva munotadza pamberi pamwari mwari vagomunyarara sounonzi havana kuvona ndibate zvakanaka mwari vane tsika yekuti kana tichinge tatadza pane mungu kana tikasazvireurura kwavanhu vanonyarira tasomunonzi havapa. And this is the difference between Saul and David. David unoti watadza pamberi pamwari unoenda kuna mwari mwari ini ndatadza. But Saul never accepted kuti ndatadza. Anovanda kuti zvezvoita. Alright, ngaise matamu. Ndikandine kuvana vadoko re. Bozi vanhu vakuru ndingadzingiri baba nokuti. Saka vakuru ndivaremekedza. Wozwa mwana ndikachikudza kuti asi mama siya machigisi ari papa ndakofunga kuti ndeyedu kuti tigosha. Iwo ngofunga ndako. Kungofunga ndako haukoni kugamuchira kuti indareswa ndazha majigisi kutadza kwandaita. Munhu anomeka sure kuti anozvidhipenda kuti imi mama masiya pachena ndikatokofunga ndiangu. Saka angora kuti ina na mhosva indiri bhoko. Asi iri bhoko ndimi mbuyanyazika mama siya. Mama siri pachena. Dai musa masiya pachena indisina mutombo mazhai. Ndo mhandi yevanhu vatinavo panyika ino vanhu vasingadi kugamuchira zvivi mavanhu. Wozwa unosheva kuti unofanira zviri pai chaizvo. Vasikana mutomundisi iye ndakangoundishanyira kumba kwangu angouya zina appointment ngouya angouya ngouya hadogamuchira kuti ini ndakatadzira mwari anoza kuti no problem wakangouya ozwa kana vari vana mai pakati pedu rival iyai pakati pana navamwe nemuroora vanenge vachingoti ndogodiwe zvagara zvongovako kuti vamwene nemuroora vangoyani hatisi kubvira vanhu tati iwe ndiwatiri kuvhunza iwe navamwene vako hatina vatu hatisi kuvhunza vanhu isi tokuvhunza iwe. Saka so munhu wakati vanhu ndo vakandipa pressure. Mazana kama kari kwasina kuti pay to pressure. Ndakangokawa kwa hati pay to pressure. Saka so unoti pressure ndakaiwana kuvanhu. Nyambisirwa this guy is a stingy giver. Saka unozondorwisana nehondo apedza kurwa nehondo iyo anorova vanhu. Sandapokuza zvati mwari vanonyarara zvinhu zvavadi. Ndosaka imwe ndima yakazoti ndakanyarara ukafunga kuti ndakafanana newe. Zvokuti ndosaka muchona vana baba sorry. Ndosaka muchona kuti pane mwe nguva pamuhofa isi tichiti zvokwadi henavo ndo vanhu vanokwidza nokudzira vamunhu kwayo kouya munhu akafanana neni makatofa musoso ende ari mukuru kuno kutanga mva wosheva kuti kana chitoko imi mchiti makapedza wokupedzisira ari kuuniversity kouya chimwe chechiri grade 2 unazoti zvonyekoda kuramba saka so unotapedza hondo arova vanhu anoramba aine greatness manati yekuda kuramba achirova vanhu ndobva ati hakuna unozha
vanhu varega kurya. Jonathan pakazoya chimbo akadya zvikuchi mazuva akabuda kudai aJonathan ndobva azoti vanhu vapedza hondo, ndobva ati vanhu mumwe nomumwe ngaachipira mwari wake nezvaakabva nazvo. And this is the difference between Saul and David. David waiti apedza kuita hondo wanga asingandotori zvaabva nazvo kuhondo kuti ape Mwari. Genga riripo rotonzi rakatopa Mwari nezvine ropa, vachipa Mwari zvisiri izvo. Because he was a stingy giver, haadi kupa Mwari iye semutungamiriri. Unoda kuti vanhu mungoona kuti mungatamba ipiko. Vanagosa muripo here? Vanagosa muripo here? Vatungamirwa nababa muripo here? Havadi kutungamirira mukundopa kwacho. Vanongoti mumwe nomwe ngaangozvionera ikoko. And this is a stingy giver. Iye haadi kuda pachena kuti ino ndiri kupa Mwari. Anongozoti haiwa takapa hai. Isana baba takadini. Ukamubvunza kuti sana baba iwe yako ingani yawakaisa ipapa. Auyiwani. Chake kucollect. Second, 1 Samuel chapter 14, verse 17 to 23. Most unoverenga ipapo. Unopa, unorega vanhu vachipa, asi iye asiri mumazvino. Nemhaka yebhozi was a stingy giver. Tine vanhu vakaomera kupa Mwari. Tiri pano tiri kugadzira kuda kupa Mwari, asi tine vanhu vakaomera. Vatogwa topa nguva, inanzi kuti nyaya kupa nguva, kupa mari. Nduzira pino noti kwai mari. But as Papa Thanksgiving, I should have kauya. I want this. I have no problem. Take problem. What you want? You kauya ni. Poka uya pa choka uya ni. Uya ila uya ba. As I provide, I something. To the man. Mkaverenga chapter 14 yandakudzesi ya Samuel verse 36 na 40. Mprofita wanzotaura kuti vanhu vaitaura kuti do whatever is good in your eyes. Nemhaka yevanga vanyara nayo. Unoziva kana ukanyarisa vanhu muchechi ukaita kuti vanhu vanopesera vangoona zvakaoma kuti t-shirt nai mai mhenge hamupo palist nai opesa kuti achingoita zvamoona zvakangofanirawo ozoona kuti inhema dzavo vanhu vatoda kuti unoneta gani ndakuudzai kuno vanhu vana kuti unoneta saka vambokuza kuti chingoita zvamongoona zvakanaka chingotuzei kuti ama zangu tikuda kuti tibhadhare stand yedu pano, tikuda mwe nomwe abhadhare $100. Tapedza tatoda $100. Iwo kana takuya kuti toda $100, mati wotanga kutunza kuti moda mari. Mari kudi. Tomupesera nguza kuti yamongoona yakakunakira munhu wamwari. Monetsa. Muzakuzonetsa nanguti ndindatarwa monetsa. Yastingi. Yes, stingy giver. Saka unopesa umwenzi chingo yamongoona ino. Ega ndite ndikasire. Panapa pasipo kunyanya kumira kutaura nezvemari. Mamafesi akakutasa kudai kuti itai muchiti gagaka. Ini kwedu anoziva kuti handina gagaka kushechi. Especially ichitova pachonzi ndepedu. Tomanyire. Kundoona kuti hatichina mafuta kumba ekubikisa. Ndizvo zvamura timanyire kumba. Kundoona hatitomanyire kumba. Hatomumanya kumba. Bosi katauya kusvondo ngative tinakirwe naMwari wedu. Bosi aBhaibheri pane menguva rotobvadza kuti Ezra unotaura murayiro waMwari. Anga asingaparidzi.
waingotaura kuti kwai kudina Mwari kubva zuva richibuda kudai vanhu vakamira hakuna vakagara zvokuti makumbo ogwadza indakodzura vanhu vose vakamira achitaura chete zvanzi naJehovha ipa Mwari wako hameno kuti kune vaitsinzina here ipapo saka kumba hakuna problem tokuwana kuriko right. Number 3, type of giver number 3, and a sacrificial giver. Sacrificial giver. Anoita zvekuzvi unozoona kuti munhu wazvidambura havanetsi kuona kavanhu vacho. A sacrificial giver. Regai ndikuudzei zvenyu. Ndozana kuzati kana mamusingaverengi bhaibheri hamuri pamahwani ini ndinongokuudzai story yacho iwe kana usingaizivi manje ndionongori pamahwani ekuzondoitsvaka. 2 Samuel chapter 24. David unoda kuenda kuhondo ndobva ati kuna Joabhi ndiverengere vanhu. Joabhi ndobva averenga vanhu achida kuenda kuhondo. Joabhi apedza kuverenga vanhu Mwari ndobva vatsamwa vakati David ungandiitira chinhu chakadai chokuti unoverenga vanhu kuenda kuhondo iwe. Pawaenda kuhondo poka David waindifunza kuti Mwari ndoinda here kana ndorega. Inokudza kuti inda kana kuti rega. Nhasi undiverengera vanhu. Mwari ndobva vatsamwa. Mwari vapedza kutsamwa Gadhi ndobva avuya. Gadhi by the way muprofita. Handiti ndazoti Gadhi muprofita ndobva avuya akati kwaina Mwari waita chinhu chakaipa David. Chisarudza pamusoro pezvinhu zvitatu izvi zvanoda ndikuitira. Woita 3 months uchimanya uchidzingirikwa nemuvengi wako kana kuti woita dzimwe zvangwa zvinhu zvitatu kana kuti wowira mumaoko aJehovha Mwari Mwari vongotuma mutumwa wa vanhu chaiko vaunotungamira wakaverenga vanhu. David ndobva zviri nani kuwira mumaoko aMwari pano kuwira mumaoko avanhu. David ati saka Mwari chitirovai. Kunonzi mutumwa wakamira so akabata munondo akachicheka vanhu vachifa kwete bhicha. Unoziva kuti muchechi tobai vanokufa kune rimwe ruzimu rizingahwishisi muchechi tose mufundisi mobai nokundoviga vanhu kuti ifu kuifu izvo kune rimwe zimunhu rakagara muno rakagara rakanditarira kudai zvisiri kukutikonzesa kuti tife toso ende vamwe vari kune vari kufa havana nyaya kune nyaya ndidhevi ko vakafa vaivire havana nyaya dhevi unotoona vanhu vachitofa akatarira kudai dhevi ndokuchimanya akandoti achiona mutumwa akazonza Mwari chimbomira paakanzi chimbomira audzwa naMwari mutumwa akaramba akatarira Dhavhidhi kudai ozandozvonakidza zvinhu zvaMwari. Nanhasi ndichikuda kunokuti ndakamboti Mwari chimbondidzosa ini mbondoona kuti Dhavhidhi wakaona sei mutumwa wakamutarira kuti ndiri kucheka vanhu kuda kwako. Dhavhidhi ndobva ati Mwari chimirai ndini ndakaresha moda kuti ndidini. Mwari vaita a sacrificial giver, munhu anopa zvokurevesa. Ipapo Dhavhidhi ndopaanoti regai ndinde ndinopa Mwari. Saka pari kuenda paburiro pamunda wakadza Mwari inda nobayira, ndobva ati handigoni kutora munda uyu nechisimba, as I need to give my own. Saka unobudisa mari yake kutenga munda, anobudisa pfuma yake kuti chive chibayiro kuna Mwari. Challenge yatina inoti vana vedu ko zvino varita mutorira handitiro rega ndikudzana baba nana mai nditerere zvakanaka. Vana vedu zvavari kuita kuri kuda munhu mubereki uze sacrificial giver, anopa achiziva kuti vana vangu vari kufa ende chavaburaya ndiwe nemhaka nchiti ndiwe iwe arobwa iwe kurobwa changu chake wanazoti indoba irobwa ugwa ukuru bako bano
baba mboto ndakakura ndichitambura ini asi handiko kutambura kuchifamba makilomita kuenda kuchikoro ndozvakakubetsera kuti munhu kwaye dai waisafamba kuenda kuchikoro iwe wainetsa kwako kwaunoti kunoda lunchbox yaka ine chinyama iwe ndiri mugwasha wazvo magwasha vasha kutodarika uyu wakaibva chorichoto wosa muchiplastiki womanya uenda kuchikoro wotondo izvo maputi chaenda waenda namugore kwako bana kwako uri kunatsokuona kuti uri kugouraya woga ndakambotaura namwani chiti unoza challenge yatinayo pavabereki vanhasi ndekuti ini ndi munototaura shoko rokutoti haangasari neumwe munhu unonetsa kusara handa kuti mafa kusara imi muchienda kutauni hamutodi kuti asare neumwe munhu zvaanoita imaitwei hani mona mukomana wabuya panapa watodzokera nokukasira wazvoona kutoti hapacha hakusiko kwandandaita mugwako goningwa kutarira so mama monitarireiko wavakuziva kuti uri kutotaura panapa kuti ndakutarirei totangira pakuti haundibvunziwo kuti ndakutarirei tiri kuuraya toga shoko rangu ndiri kuti tiri kudini tiri kuuraya toga panau ndo pari kuda sacrificial giving tichipira vana vedu kuti mwari ndo gwangu gwamakandipa kupati ndakatobhaiza ndini saka pandakupa mwari ndiri kupa mwari as a form of redemption kuti mwari kana ini takatobhaiza kubhaiza vokurevesa kana kuchikoniwa kuti gospona kusara navamwe vanhu pamba penyu kuzoti ukafa ndimotinetsa mazvipokweni muchazonoita muda kuti ende makazara mumusoro menyu namaafrican mubva makavona vachiuya kuzovachira hwana hwavo basa munomuona mapemukiro mai vachiuya vachira mwe zvana zvavo zvichichema vachivaperekedza kuchikoro ndiwo nyanga dzayo chingokuita kuti bana kwako kuve right ngondisi ndo giving yokuti bana kwako kuite right iwe banayo kana wobakwa mubatibwe chaiwo wisisa kuti uri kubetsere gwara mangwana rako aizvo paunotonyima airtime paya izvozvo tingozoti watatangoona tata ndizvozvo igotengwa airtime vari kutokudza kuti kana usina hauna ndoonotinetsa kuti tiri pano vanhu vakaungana pamusangano so pane vari kushayiwawo waleti hamubhegi kudhomu revasikanawo ndiko gwana gwenyu goku gwegwatoshayisa waleti havamwe saka kana topa mwari tonopa mwari chimwani dai mazomurangarira paburiro iri nokuti pane mutumwa une hasha nokuti nyika ino yakaregedzekwa mutumwa une hasha saka yakaregedzekwa mutumwa une hasha inoda vabereki vanomira vachiti mwari muhasha dzenyu huru ini ndinokupai mwari kuti murangarire vana vangu nyika iyi ine mutumwa une hasha wakomana vasikana dai maiva nenguva mavhesi avaikudzai shuwa asi hadi kudzai shuwa vanoreva nhema zvei zvokuti haunongozotendeuka vabvunze vako kuti wakatendeuka here zvonetsa nokuti ndibaba vako futi vari kubvunza kuti vakazotendeuka here
Avakuudzi zvokwada. Sorry vana maenda rekani. Asi sure. Sure. Hey, sure. Zviri nani uziva kuti nyika ino yakadurirwa mutumwa une hasha. Mwari izondirangarirai kana ndondoroorwa. Kana ndoroora Mwari izondirangarirai. Saka ndinouya nechipiriso kuna Mwari nchiti Mwari izondirangarirai panguva yekuroorwa. Nokuti madzenga awanda. Madzenga akawanda. Chikakurovera hosho kudeo, chakatsinzinira kudeo, notenaro pakuruka munhu ana Mwari pano ana Mwari. Izombono chidzenga chimunyika. Kouya vonongofamba mari. Akangoya chingorova mavoko kuda. Dando. Achitova munhu kwaye Mwari achiti ndo iwo kota iwe nyika yakaisiwa mutumwa une hasha. Kundisi musanyanyisa ndomukodarika nepo kumai. Zviri kwamuri paThanksgiving yegore rinei. Unoziva gore randaikura ndo zvinhu zvataizika manazvo. Pachechi imwe ndakambopinda ndisina kana sendi. Ndakadarika nepamba ndakadarika. Mwari ndobva vandoza nditenge chimwe chipupeti. Ndikati asi Mwari hana mari. Asi ini kana mati nditenge chindipai mari yacho yekundotenga ndigochukisa kuchechi. Pasina vhiki Mwari ndobva vandipa mari yacho. Ndobva ndatenga chipupeti ndobva ndanacho kuchechi. Saka chisati chaenda kuchechi chipupeti chaiva kumba kwangu. Pavabereki kuya kwandinogara. Ndikati Mwari kana mukasazondiona panomira umwe nomwe achiparidza imbotangai mandiona musati mavona muparidzi. Saka nyaya dzangu dzimwe dzinobuda nokuti Mwari vanorangarira chandakaisa pamberi pavo. Chandoti Mwari kana morangarira vanhu venyu motanga matarira nepandiri. Umwezi muri kuti kudini? Ndiri kuti ini vadikanika kana Mwari vakakupa mukana paThanksgiving yekuti uite chinhu ita ichocho. Wapedza kuchita kuti Mwari pamuri kurangarira vari kufanira kudzikinurwa paburiro pamutumwa une hasha. Izondirangarirai ndeni. Unorangarirwa nei? Vamwe venyu zvotokubetserai mina mati abereka. Iwe wako chaiwo chaiwo. Wako chaiwo chaiwo. Wokuti wakubvunziwa kuti nemambofunga here nda kuchechi nani? Nhasi mamainda here kupractice. Wokusundidzibwa. Alright, that's a sacrificial giving. Mubvunzo wangu ndokungoti, are you sacrificing before God? Kupa kwako kwakamira sei? Rega tite tichipedza naye. Saka uyu ndio watati ndi David. Mozondoverenga ndima idzi ndamuti wokuudza ndiya. Mozondoverenga mapassage anachikudza yawo machapter. Kana musingagona kuverenga haisiwo problem yangu uyu. Anditika? Haya waoda muziko renyu. Kuita anonzi a covetous gift. Itsotsi. Mozaronzi tsotsi. Ndibvunzira peni nokuti hausi tsotsi. Covetous gift. Covetous gift. Covetous. Covetous. Acts chapter 5 verse number 1 to 10. Tinoverenga pamusoro paAnanias naSafira. Hapana chechi iripo pari. Vanhu ndobva vawa kuti mazuva ano kuri kuitwa zvinhu kuri kuitwa zvinhu. Ndobva vawa kuti nesu tinofanira kudini kukwana. Ndobva vanotengesa munda wavari tu. Vatengesa munda wavari tu. Nokuti mutsotsi bwaburi mavari. Ndobva vamonyekera kanzi
tozodini hai imwe tozotengawo mozova pedicure yangu inoda kugadziriswa saka hati yakawandisa matsotsi muchechi vanhu vatanga kubvunzai kuti mufundisi pathanksgiving yegore rinomuda kuti tiitei kana tapedza kuunganidza chamunoda kuti tiite chii wotozwa kuti une nekuti noita kuti ndite budget roda kukupai within the budget kwete zvaranzi naMwari riri kupei mufundisi dai mangoti chii ndaiumba kwei ndotenda congregation asi kana mangozondionawo zvangota kubazvaizva muchifanicup mongondionawo mongoti ama50 cents no problem nongogarawo ndoti Mwari wakuitire zvakanaka Ananias naSafira matsotsi maviri panguva yekupa ndobva vati kuna Mwari toda kupa munda wedu ndobva vati hatingagoni kundopa chechi munda rega tiutengese tigonya nayo iri mari ndobva vatengesa munda vapedza kutengesa munda ndobva vagara pasi vakati mari yawandisa makambona here munhu anogona kuda kupa mombe kuchechi rini rinozi mombe rino paanondoanotengesa rocha $600 anabva kuziva kuti ndakupai mombe imodi onotengesa mombe $600 uyewo kuvidzira $400 hamumubvunzi $200 because hamuizivi imi runozoziva kuti mombe mazuva ano dziri kurenja $350 to $400 asi yake haina kurenja ikoko yakaita 6 tsotsi romunhu saka vanodhila vanoti hatingagoni kundovapa mari regai tikamure imwe ndobva vakamura ndobva vati aiwa asi kugona vanhu kamupesaaa iwe chitanga kuenda zvikanzi baba vahaiwa no problem rekandito ndobva vaenda kuchechi nyambisirwa vana kuziva kuti mafe zvasati zvatomboitika uye hazvina kuzoitika futizve kusvika nhasi asi ndakambokumbira kuna Mwari Mwari kana ndakuuya kudenga kana ndapadhuze nekuuya ikoko mungonipa nyasha dzanaPeter idzi vanoreva nhema vambowa pamberi pangu uchireva nhema dzako ndikambona vanhu vakutanga kuwa ndozoti ndakutoita saka Peter unogara unoti ndoyo Peter unoti Ananias ndoyose here tsotsi robva rati chii ndiyo sezvamungaita zvinhu zvakaitigwa naMwari mufundisi besides Thanksgiving dai vanhu vaida kutendeka pane chegumi chacho taiti chacho dai mureti dai takatofamba tikatotenga hada itirei asi kuna matsotsi cautious covetous givers vane mutsotsi kana vachipa vanotenga budget redu pamwedzi ichi vobva vati isu tiri vangani muchechi saka approximately mumwe nomumwe akabvisa $20 zvinobuda zvakanaka iye wobva atonogumirawo pa20 kana akada kuta utsenga unobva svika pa30 wotoziva kuti ndaita tsotsi muchechi matsotsi murimo here amfundisi mosara muchipedzisa mavetsere kuti asatama anda mashuwa matsotsi mawachidavira chakanaka chokuti hamuna muromo wamawachishama asi yabuda saka turi nongedzera ugoni unongedzera kana 1 ndobva varevera Mwari nhema vadikana matsambo vanowa vanofira ipapo nokuti varevera Mwari nhema muchaona kuti nyika ino yatiri mairi tine vanhu vanopa Mwari asi vachirevera Mwari nhema vachifunga kuti vari kuvhara varunga zvinyora pamusoro pezvipapa kuti section yakati takati toda
pane menguva section chacha ndikanimbokudza zvinhu zvandakaona zvoiti pavatungamira namufundisi wenyu handisi zvoita because ndozviita iri pamwe section aona kuti ine vanhu 4 handiti ine vanhu 4 asi kana totara pamusoro pekuti tise budget hatichaverengi vanhu unozoona kuti iyi section iyi hatongoverenga vanhu vangani motoona muchinzi imi muri 4 months budget renyu $100 kuna vanhu 30 konzi $90 wotanga kugaya kuti mufundisi vanhu aiwa tiri kutoona kuti kune vanetwa nenyasha dzavakahwisisa kuti kupa kudii kweta kumwe kwaa kuna matodzi papa ndopanhu matsotsi akakura ipa ndidziitirekai matsotsi pakudai mamaoshandoona kuti vakura hazisiri matsotsi munhu ari kuchikoro makambozvona kuti munhu ari kuchikoro ane mari darika munhu anoenda kwasi chaiko chaiko asi pakanzi yatichipa munari haibudi mariyo asi pakanzi pari kuda kundoitiwa chimwe chunhu anonzi anoyotika okimba kana ndanyura kuchita kuinda kudai iyo mari inobuda iyoyo hakukumbiri mevakakumbirwa kare muchizi bhuku refilosofi rakapera nedictionary racho namahari anenge ainayo dzatsi kudai asi pakanzi kwatinoenda kumusangano kumission zvokwadi hanha kana sendi ngakungouya kana ndanyura hakukumbiri unongomanyati apedza munoipa kana ndanyura ikoko oyachukuridzira ngoma kudai mugamonyura muna mwari iye akabva mukunonyura kuna tinhangiri kuna kitati uyaitisa vavanhu vane matsotsi pamberi pamwari nokuti zvose zvakadini zvakafukurwa pamberi pamwari hapana chakavanzika pamberi pamwari zvose zviri pachena zvose zviri pachena yokupedzisira type of giver kwanhasi ndigoini rozvokwadi handanyanyisa a consecrated giver kana zvina nemufundisi hazvina kunaka consecrated giver munhu wakashanda nguva ndizvo consecrated ndizvo consecrated kuti zviya nezvonhu wakatsaurwa izvozvo chinonetsa mazuva acho kuti imi vabereki ndimotiitisa vana venyu kuchirungu saka kana vodzoka asikagoni kutaura shona haisi problem yangu wenyewe inonge wangoendisawo kuchirungu handitika saka tiri tose mafesa avo vakandisa kuchikoro chechirungu saka shona manje kuzoidai hayonetsi saka zawo a consecrated giver munhu anoti kana oda kupa mwari haatange apa mwari anotanga azvipa iye kuna mwari wacho ozopa mwari mawaeremedzi dziripo anotanga azvipa iye kuna mwari he or she gives himself or herself unto God before the pocket zvimwe zvose zvisati zvainda kuna mwari iye otanga azvipa kuna mwari kana mukazoverenga shoko ramwari zvakanaka munonzwa pamusoro pevakomana vekumacedonia vakatanga vazvipa kuna mwari muugombo hwavo hukuru
Zigi kuda vakanga ava kwamheno akufanana nazigi vaiva neurombo hukuru ndobva vatanga vazvipa kuna Mwari vakati kuna Mwari tinozvipa vazvipa kuna Mwari ndobva vazopa zvavakanga vainazvo kuna Mwari. Roatino megena rokuti iro kuzvipa kuna Mwari harina kuzvipa motomakangomeka shuwa kuti mufundisi maita magiriti matotengesa kana sadza bozi mukasatengesa sadza mari yakamhiwani motomuwanira musadza dollar plate unozoona kuti munhu kuzvipa kuna Mwari haana ende ati dollar plate anotesa ndira izvozvo chinhangovere izvozvo chinhangovere chisinaiko chiti dhora remutauni mune dhora harina kumbodai sadza nderekutauni nokuchechi nderekuti toda mari yako hatiiwani kana tikasatiwanira musadza ndibvunzira ari kwenu nekuti mari yako inowanikwa papi kwenu kutowanira mari yako mumaputa anotengesewa pachechi nemhaka nekuti munhu haana kuzvipira kuna Mwari wacho. The moment we give ourselves unto God, tinomupa Mwari uyu tichiziva kuti ndiye Mwari wakandida. Saka ndichida kunopedzisa, how can we give? Tiri pano panguva ya Thanksgiving. Number one, you need to be prayerful. Inda unonamatira chipo. Hatisi kuita nasa. Tapa tusei viki ndawo viki noyati. Inda unonamata kuna mati Mwari mati ndikupei chii. That is number one, pray. This way, pray. Iti Mwari mati ndomdati ndikupei gore rino. Izvo kwadi kuti makore akapfuura makandibudisa mukofi. Iniko zvino mukandi vamweni muri kujekeswa kumimosa kuri kudhingwa vanhu kwete bhishara zviri serious. Iwe uri mubano kuti uri kufunga kuti kudzima foni ndoko kubetsera. Hakuna vanhu vakamnomesa kana kuti indoro kwete ndakadzima foni. Ungakofoni kwadzima mwana usabuya. Kwene man. Handisi kuti vari koere kumimosa ndikwangu wangandina. Ndinongova istoga. Kurukeshen mungowanda wakati tongova kurukeshen. Totengesa matomati sedu. Saka ndiri kuti inda undonamata Mwari mati moda kuti ndikupei gore rino. Number one, number two, prepare. Ichocho chawanzi Mwari ndipe chinodawo kugadzirirwa. Prepare it before God. Abraham, a willing giver, wakataka kuprepare akanzi huniti nacho. Akazamudza nomwana wake baba, huniti nacho. Zvimwe zvose zviripo baba, we have prepared kuti tigone kuenda pachibayiro. Asi chibayiro chasingavoni. Baba vati Mwari vavo vanoziva. Nemhaka zvongotadza kuti he prepared for the gift. Aya matsotsa ndakudzane zvavo, they prepared the gift. Vakamira ungati saka matotini vakaprepare vutsotsi bwavo. Saka ndiri kuti go and prepare asi unamata kuti Mwari tibetsere ndireke kuita tsotsi. Pray, prepare and give. Those are not zvimwe zvose zvimataipi inda usina anovhiringati inda usina asi mungoti pandasi kushoni ndanzi go and pray, prepare and give unto God. Ndo zvinhu zvitatu zvandokurudzirai MC. Pray, prepare and give. Dai Mwari vokudeka vakazokubatsirani kunyange ndinokumana vasikana. Pray, prepare and give. Vana baba nana mai vari mukati. Pray, prepare and give. Musara sononzi tajuniwa musa 31 is 31 28. Tezoswa majuniwa hauna mjuniwa. Hauna inema usanoda kuti vhara. Hauna kumbojumiwa. Tiri kunazokuziva tose tiri kuita build up to that day. Prepare for that gift. Prepare it. Hakuna kazonzi mongona zoti zvakatongoti ndina Mwari ndo zviripo. Zigi akatobuya kudai usingazivi ari kuda kubuya hadi kubuya wakadini ngozigana ngakudayo imari yakutesera yavo ichikuongorora kuti haufa
ukabata zigo wacho mulengo ndobva kusati wobva watora zigo wako wambomuindisa kuseru wodzoka wodzi yaizvi aziga ngachinopa kamukutarira ndosisinyatiri maidi pray prepare and give ziga chitova makakutarira kudai pray prepare and give. Amen. Akomana nasikana anomoda muchato pray prepare and give and don't only pray about wedding ndova morashika futi sori mfundi ndapedza naiti atinga ndapedza ndikaende ngona ndakani akona ngona matira muchato akomana mufa una matira waniso yana mokuna kwane wedding tigoba nokufara nemfundizo kuri kushina wapedza kufarira kudai after one month unosha kusangana ni muchipinda muri zvisingafani nemhakai nokuti wakada muchato ukasada wanisa saka inda kuti Mwari as I pray and prepare and give ndiri kugadzira chipo Mwari chekuti mugozondirangarira mundipe waniso yakanaka. Amen. Mundi wako Mwari tokwadi uchibaya nokuchukucha hosha yako kuya toshaiwa hosha dai Mwari vokudenga vasatidetsera muzita raJesu. Amen.